Holy God, I want to thank you for your goodness and mercy. Mwari watsvene tinokutendai nekunaka kwenyu nenyasha And dzenyu. I ask and pray that you would be with us, Tonamata bless us nekukumbira and kuti guide us. muve nesu mutikomborere mutitungamirire. May the lessons we learn in this study be of benefit to us, both now or in the future. Dei zvidzidzo In zvatinodzidza Jesus' name, muchidzidzo Amen. chino zvaingatibhenefita izvezvi uye nekumberi muzita raJesu, amen. Before we begin, I can't see the translation button. Oh, wait there. Yeah, I found it. This is going to be complicated. As soon as I put on translation, it's going to come on my audio feed on my iPad. Vachambogadzirisa zvetranslation. How do I Let's stop that happening? You need to connect headphones with your iPad. Okay, give me a second. Sorry, everything was set up to do it the other way around. Mute original order. I'm going to just do a test. I hope you. That's good. I'm really sorry, everybody. It's just part of the technical problems that we have. So just so that everybody knows, technical problems. I'm just running this meeting on my iPad. Meeting iyi iri kuitirwa paIPad yangu. And I just have my digital whiteboard. That's all I can see. Ndingori nedigital whiteboard rangu ndozvega zvandinoona. So despite that, I hope we will have a good time together. Pasinei neizvozvo ndoimba kuti tichava nenguva yakanaka pamwe chete. Okay, so I have 4 members from South Africa joining me in person. Tine mamemba vana vekuSouth Africa vari kujoina neni pano. And everyone else is online. Vamwe vanhu vese vari online. So I got a question asked yesterday, Ndine mubvunzo wakabvunzwa nezuro which was about demon possession. unoita nekubatwa nemadhimoni. So I just want to have a short discussion on that subject. Ndoda kuti tingovawo nenhaurirano ipfupi maererano nesubject iyoyi. Okay, so what was the question? Saka mubvunzo wacho ndewekuti kudii? I wanted to know what is a demon. So part 1 of the question was, what is a demon? Mubvunzo wekutanga ndewekuda kuziva kuti dhimoni chii. And the part 2 of the question was, we had a study done in South Africa on forgiveness. There was a study done a while back on the South African Forum. Pane chidzidzo chakaitwa kare paforum yeSouth Africa. And the subject was on forgiveness. Chaiva pamusoro peruregerero. The study diverted into abuse and how we treat abusers. The study drifted a bit, and then it went onto the subject of abusers and how they are viewed or treated. Chidzidzo chakazodhaivheta chikaenda panyaya yevanhu vanoabhusa vamwe uye kuti vanobatwa sei uye vanotariswa sei. And one person in our group mentioned that the abuser is usually demon possessed. And they used the word usually? They didn't use the word usually. I think it's how I'm explaining it now. Okay,
So as part of that discussion on, it began with forgiveness and it went on to the subject of abuse and abusers. Nhaurano yakatanga nenyaya dzekuregererana ikazoenda panyaya yevanoabhusa nevanoabhuswa. Someone suggested that the reason why these people do abuse is because they're demon possessed. Umwe munhu akasugesta kuti mhaka vanhu ava vachiabhusa vamwe inyaya yekuti vanenge vakabatwa nemadhimoni. So now because of what was said, I'm a bit confused as to what is a demon? How do I handle such a situation if I have been abused? Do I pray for the person so that the demon goes away? And do I not continue, with the process of going to the police, reporting it? It just gave me that. So as soon as you start talking about demons possessing people, Saka paunotanga kutaura nenyaya yemadhimoni achibata vanhu, it generates a number of questions zvinounza mibvunzo yakawanda, which all revolve around how do you deal with abuse cases when someone claims that the reason that they abused was demon possession. inozosvika pakuti tinodhila sei nemacases eabuse kana mumwe munhu achiti mhaka aiabhusa munhu inyaya yekuti anga akabatwa Are nemadhimoni. they cognitive of their actions? Vachifungawo nemaactions avo, Are they responsible for their actions? vanenge vachifunga here nemaactions avo kana kuti vari responsible here nemaactions avo. So it was in two parts. What is a demon? Papari mumaparts maviri, dhimoni chii? And when it comes to the subject of abuse, Zvakare patinouya panyaya yeabuse, is abuse caused by demon possession? abuse inokonzereswa here nekubatwa nemadhimoni. So I don't mind anybody commenting or joining in. Handimaindi munhu achikomenta kana kuti achijoinira. So let's try and deal with question one. What is a demon? Ngatizamei kudhila nemubvunzo wekutanga, dhimoni chii? So I'll ask the group here, does anybody want to venture what they think a demon is? Pana anoda kuzama here paboka riri panapa kutiudza kuti dhimoni chii? So, demon, according to the Bible, it's Satan's agent or fallen angels. Okay, so someone here has said that according to the Bible, we know that a demon is a fallen angel. Umwe munhu pano ati maererano nebhaibheri dhimoni ingirozi dziya dzakadonha. Anyone else here? Pane mumwe here pano? So even when you look at the examples of one of those in the Bible, he was directly taking someone out to achieve it all. That power behind, talking about the person's power behind which can be like what that is saying, it's a fallen angel. So he was already directly attacking that spirit. So someone else has said, this was Milton, first person was Tato, that we know it's a fallen being or an independent agent. Wekutanga ataura nditatu, wechipiri ndiMilton ati tinoziva kuti being yakadonha. Because when you see the stories in the New Testament, Hanzi nekuti paunoona nyaya dziri muTestamende itsva, Jesus is dealing with a third party, not with the human being. Jesu anenge achidhila nethird party kwete nemunhu. Anyone else? Pane mumwe here zvakare? Anyone online? Ko mumwe ari online? So I'm going to leave
this for Aileen to supervise or monitor because I don't have visibility. Ndichasira Aileen kuti amonite nandina visibility yevari online. Anybody want to tell me what they think a demon is? If anyone wants to say something, they can raise their hands, and I will allow them to unmute. Kana pane anoda kutaura anosimudza ruoko otendedzwa kuti avhure microphone yake. My translator just said something. Were they translating me or did they translate what the person said? Because I didn't hear what the person said. Okay, because I can't hear her. Okay. Aileen, is it possible to have the chat open or not? It's Natalie. Parminder, do you want the chat to be open or not? I can't read the chat, so I don't know if it's going to help. If you find it helpful, I'm okay to do it this time, but I can't see it, so. Okay, there is 2 hands. I don't have Zoom on my phone. Yes. There is somebody who wants to say something. I will unmute his. I'm just going to ask my translator to repeat what's in English. It's easier that way. They can repeat the question to me. It's I've got Portuguese. No one has any thoughts? No one has any thoughts of what a demon is. I find that hard to believe. Natalie and Molly wants to say something. It's an evil spirit. Molly ati mweya wakaipa. Someone says an evil spirit. Okay, so is an evil spirit an angel, an evil angel? Mweya wakaipa ingirozi yakaipa here? Ingirozi here? Iri ingirozi yakaipa? Yes. Okay. So I guess the first thing we'd want to do is someone here mentioned that according to the Bible, a demon is a fallen angel. So Bible, demon ingirozi yakadona. I guess the first thing is if you go to the King James and you look for demon. Ukaenda ku King James wotsvaga vara iroro rekuti demon. What do you find, Rasidi? Rasedi, unoona chi? Nothing. Apana. You find nothing, she said. Anza apana chaunowana. So the word demon isn't even in the King James. Saka vara rekuti demon haritowanikwawo mu King James. Okay. In some translations, the word demon is indicated to use for them. So you find the devil represent demons in some Bible. So in the King James, if you go to the verses that you think are talking about demons. So King James ukaenda kumavhesi unofunga kuti akutaura nezve mademon ku King James. What you end up finding is zvaunopedzisira wawana ndezvekuti that the word devil is used. Vara rekuti devil ndo rinochishandiswa. So go to Matthew chapter 8 verse 28. It's the one that most people would turn to. Sekuti tikaenda na Matthew 8 ndima ya 28 inowanzo kuendwa kwairi nevanhu. I'll read the verse in English, give the translators time to find it. Ndoerenga vhesi muchirungu, chipa nguva kumatranslator kuti variwane. And when he, that's Jesus, was come to the other side into the country of the Gergesenes, there met him 2 possessed with devils coming out of the tombs, exceeding fierce, so that no man might pass by that way. Iye paakaenda munzira akasangana nevaviri vakanga vakabatwa nemadevils kuti vanhu vasakwanisa kupfuura pavainge vakamira ipapo kunzvimbo yegegesi. And as Milton said, if you go to not any but most revised versions,
that word devil that's used in that verse ends up getting translated as demon. Sezvataura Milton ukaenda kune mamwe mavhesheni emubhaibheri iro vara ranzi devil apa rinozotranslatewa kune mamwe mabhaibheri versions kunzi demon. So when in that discussion, when people were talking about demons, saka munhaurirano iyi vanhu pavaitaura nezvemadhimoni, maybe they knew it, or maybe they did it inadvertently, but they were using a term that's not in the King James, but it's in revised Bible versions. pamwe vaizviziva kana kuti vaingozvishandisawo neimwe nzira, asi vaishandisa vara risingashandiswi muking James asi rinoshandiswa mune mamwe marevised versions. So if you just do a simple word search, you go back into the original languages of what that word is. It's the devils in the King James. Mukaita word search iri simple, munoenda kuoriginal yezvinoreva vara rekuti devils iroro, King James. I hope if you've done that, if you've done it or you're doing it in real time now, you can see what it actually says, what those words mean. Kana matozviita kana kuti muchizviita izvezvi muri real time, munogona kutoona kuti mavara iwayo anorevei. So it talks about in Strong's exercised by a demon, and that spelling for demon is not a regular one. So the word demon is in Strong's. Saka kuStrong's zvinotaura nezve zvinoexerciswa nemadhimoni, mavara iwayo. And if you go in, there's a subword or a root word of that Greek word in Strong's. It says a demon or a supernatural spirit. MuStrong's mune vara riri root word rinoti demon kana kuti chinhu chiri supernatural. So a demon Saka demoni can be interchanged with a devil. Rinogona kushandiswa zvichichinjana nedevil. And if we were to research further, kana tichizoresearcha tichienda mberi, it's not necessarily the devil, that singular person, Lucifer. Ahasi devil munhu uyu ari singular, Lucifer. Someone here said an evil spirit. Umwe munhu pano ati mweya wakaipa. Or we could call it a fallen angel. Kana togona kuidaidza chiti ngirozi yakawa. So hopefully we've answered that first question of what a demon is. Ndinovimba kuti takapindura mubvunzo wekutanga iwoyo kuti dhimoni chii. It's what most people understand it to be. Ndo zvinonzwisiswa nevanhu vakawanda kuti chii. Some independent being. Being iri independent. That's evil. Yakaipa. That takes control of the human mind. Inotora control yepfungwa dzemunhu. And sometimes not just the mind, sometimes it's also the, we'll just say the body or the nervous system. Dzimwe nguva haisi pfungwa chete yainotora control, dzimwe nguva inototora muviri kana kutongoti nervous system. Because the mind wants to do something, one thing, and the body ends up doing another thing. There are examples of that happening. Nekuti pfungwa inenge ichidaita chimwe chinhu, muviri wopedzisira wakuita chimwe chinhu, pane mienzaniso yezvinhu izvozvo. Vasily, raise your hand up. Oh, okay. Does that answer that first question? Zvinopindura mubvunzo wekutanga here izvi? It gives me information. Go ahead. I'm informed, but I don't know if I completely get it. So she said hasn't answered the question, but she's informed, and she doesn't completely get it. Means understand. Saka ati awana information but asati zvanyatsopindura mubvunzo wake. And what is it that you
don't understand. I don't know. Chii chausiri kunzwisisa? Besides the Bible verse that you might have read, maybe can we help by giving another example? So you want another Bible verse? Or an example that can help with the definition. So Mercedes asked for another example. I asked, does that mean another Bible verse? And she said, another example. Rasedi kumbira mumwe muenzaniso. Ndabvunza kuti mumwe Bible verse here akati mumwe muenzaniso. Would you agree the only safe place to go to is the Bible? Unotenda here kuti nzvimbo yega iri safe yekuenda kwairi iBible? So I did check. Saka ndacheka. You could check too. Unogona kuchekawo zvakare. Every time you see that word, it's referring to the same entity or the same dynamic. Pese paunoona entity iyoyo iri kungotaura neentity yakangofanana kana kuti zvinhu zvakangofanana. It's an independent agent that is symbolized by an evil spirit that takes control of a human being. Agent iri independent inosymbolizwa nemweya wakaipa unotora control wemunhu. Go ahead. So with the definition given, does it mean that a human might not be able to control themselves, not to being possessed or controlled by this evil spirit? The verses don't inform us of how the person became possessed. Mavhesi haatiudzi maererano nekuti munhu uyu anobatwa sei nemweya yezvina. Possessed means controlled. Kupozeswa kana kubatwa kwacho kuri kureva kuti kukontrolwa. But the stories that are given asi nyaya dzinopiwa indicate that once a person is controlled by a demon, dzinoratidza kuti kana munhu achinge abatwa nemweya iyi, the demon has more power over them than their own will. dhimoni iroro rinenge riine simba rakawanda kupfuura kuda kwemunhu iyeye. So they end up losing control and the demon or the devil ends up taking control. Saka vanopedzisira varasikirwa necontrol. Dhimoni kana devil obva atora control. And when you check each story, you get a picture that control doesn't seem to be absolute. Paunocheka nyaya imwe neimwe unowana picture yekuti control iyi inenge isiri control yemunhu zvachose. Back to my question to you. What more information do you need to say that you are informed? Ndeipi imwe information yaunonida kuti uti iwewe wagutsikana wava neinformation yakakwana? Yeah. So if we're okay, we know what a demon is. Kana taakuziva kuti dhimoni chii? The question that's of importance to us is where people misbehave. Mubvunzo unozotikoshera ndewekuti kana vanhu vachibehave zvisiri izvo. When people do things wrong, vanhu pavanoita zvinhu zviri wrong, who do we attribute blame to? mhosva tinoipomera kuna ani? Or who do we hold responsible? Kana kuti ndiani watinobata aine responsibility iyoyo? Do we hold the individual responsible, or do we say that some outside agent controlled them and made them do these bad things? Tinoti munhu iyeye ndiye ari responsible here kana kuti tinoti imwe agent yekunze ndiyo yaita kuti munhu uyu aite zvinhu zvakashata izvi? Anybody want to comment? Pana anoda kukomenta here?
Yes, there is somebody who wants to comment. Just a second. Someone spoke, but I can't hear it loud enough. Sure. Okay. So, please, Josephine, unmute. You want to say something? I was asking, can we please have the chat open, because I think we would have more people sharing their thoughts, and you could just respond the answers, please. Sure, I'm fine to have it opened. I didn't say no. Okay, I will turn it. Sure. It's open now. Okay. Anyone here want to comment? So it's about here. why people do bad things. Ndezvekuti nemhaka yei vanhu vachiita zvinhu zvakashata. What's the root cause? Dambudziko mudzi waro uri Is it papi? these evil angels taking possession of people, or are they just behaving badly of their own volition? Ingirozi dzakaipa here idzi dziri kupozesa vanhu kana kuti vanhu ava vari kungotobhehevha zvakashata Two havo people say nekuda both. kwavo? Vanhu vaviri vati zvese zviri zviviri. If it's both, Kana tikati zvese zviri zviviri, did you need to translate that first? What you said in English to me. Okay, so if it's both, how do you know who to blame and when to blame them? kana tikati vari vaviri, unoziva sei kuti topomera mhosva kuna ani uye tomupomera mhosva papi pacho kana zvadii? So I have a few answers. Somebody said both fallen angel and individuals. Well, it's not. If they're demon possessed, it's not their actions; it's the demon's actions, isn't it? Kana vakabatwa nemadhimoni haisi action yavo, action yemadhimoni, sandizvo here? So I want to go back to Sandra and Natalie. They can put in the chat. They can respond. If it's both, how do you know when it's the demon that's doing it, and how do you know when it's the human that's doing it? Kuna Sandra naNatali, kana tichiti ndevese, unoziva sei kuti apa munhu ari kuzviita kana kuti apa radhimoni riri kuzviita? Okay, as they're doing that, someone, Tata, want to say something? Yes, I want to answer. So when it comes to So my question is, we know what demons are now, and when people do bad things, who is responsible? Is it some demon that's entered that person's brain, or is it the person? Saka mubvunzo wangu ndewekuti takuziva kuti dhimoni chii. Kana munhu akaita chakaipa, ndiani ari responsible? Munhu here kana kuti dhimoni? Some people have said both, which means sometimes it's the human, sometimes it's the demon. Vamwe vanhu vati vese, vakati dzimwe nguva munhu, dzimwe nguva idhimoni. And then someone else commented, well, if it's the demon, then that means the human isn't accountable for their actions. Mumwe munhu azokomenta akati tikati idhimoni, then munhu uyu haazoita accountable kuma-actions ake ka. You have to first yield to the Okay. demon. So my thinking is that a demon is a word that is used to describe a bad behavior or bad or sin, something which is sin. Hence, I would say that since we're putting the word demon out there as fallen angels, we know that there are also angels of God, which we call angels. I'll stop there. So I don't know if it was a statement or a question.
that the word demon is synonymous with bad behavior. handisi kuti That yairi statement. statement here kana kuti question So, kuti dhimoni go rakafanana ahead. nebehavior yakashata. Then if you associate that bad behavior with an outside intelligent being, which we will call an evil angel, Ukasosiyeta bad behavior iyoyo nebeing yekunze iri intelligent yatinoti dhimoni. so I'm going to summarize it and I'll ask if this is what Tato is saying. You do evil behavior because evil angels make you do them. Anzi unoita zvakaipa, behavior dzakaipa nekuti ngirosi dzakaipa dzinokuitisa kuti uite behavior idzodzo. Yeah? Is that summary of what you've said so far? So Okay. summary zvawataura here. So I'll add that it's just that we don't use it on this thing. That let's say if you do good, we don't usually say it, but can we say that you are an angel possessed or angelically possessed, things like that, because you're doing good? Okay, so what Tato is suggesting, Zviri kusuggestiva naTato, if I don't think people, you would have heard what he said, handifungi kuti mune manzwa zvaataura. yeah, is to juxtapose two ideas. Kujuxtaposa pfungwa mbiri. So we have evil, Kuti hatine zvakaipa, evil behavior, behavior yakashata and evil angels. nengirosi dzakashata. And then he's going to juxtapose that. Obva azvijuxtaposa. And I'm sure everybody online didn't hear what he said. Ndoziva kuti vanhu vakawanda paonline havana kunzwa zvaataura. Well, what would you juxtapose it with? Asi unojuxtaposa nechii? What did Tato say? Tato ati chii? Give you a few moments to answer, otherwise Tato will answer for you. Tokupai chinguva chidiki kuti mupindure, otherwise Tato anopindura. Go ahead. Endera mberi. What goes on the right-hand side? Because he's doing juxtapositioning. Chii chinoenda kuright nekuti kuita juxtapositioning. People say good angels. Vanhu vari kuti ngirozi No. dzakanaka. Hanzi kwete. I just said angel. Ndangoti ngirozi. People say good angels or good behavior. Vanhu vari kuti ngirozi dzakanaka kana kuti behavior yakanaka. No. Hanzi kwete. Okay? Not or, it's and. Kwete or. Kuti and. So the evil behavior Behavior corresponds with the good behavior. yakashata iri kuenderana nebehavior yakanaka. And good angels corresponds with bad angels. Ngirozi dzakashata dzoenderanawo nengirozi dzakanaka. Okay, so what I want us to see is what Tato has done is he has used methodology or some kind of systematic rule to try to answer the question. Zvaitwa naTato azama kushandisa kana kuti ashandisa methodology kana zvinhu zviri systematic kuzama kupindura. It's not doing what we think might be the right answer or what our gut feeling would be. Hakusi kuita zvatingafunga kuti ndo right answer kana kuti zvatinonzwa takarerekera kuti zvinenge izvi. Try to apply some rules.
azama kushandisa marules. Okay, so once you do that, Uchinge waita izvozvo, once you juxtapose, uchinge waita juxtapose, or you create one model, kana kuti wagadzira imwe model, which is the one on the left, the evil model, that's what our question is, that's what we're working on. inova iyo iri kuleft, evil model, iyo ndiyo yatiri kushanda nayo. And then what do you do? Unoita sei? Either we can do it here or someone online. Anybody, tell me, what are we doing? What is Tato doing once we've got our model? Evil behavior is caused by evil angels. Taane model yedu tiri kuita sei? Tikati behavior yakashata inokonzereswa nebehavior nengirosi dzakashata. Tiri kuita sei? What we're trying to do is answer that model, that question. Toda kuzama kupindura model iyoyo kana mubvunzo iwoyo. Go ahead. Enda mberi. Okay, so no, I need to answer that one first. I'm going to address that one first. If you have that model, then the demon is not possessing or controlling you. Kana uine model iyoyo, then demon harisi kukupossessa kana kukucontrola. Therefore, it doesn't fit the definition that we're given in scripture. Naizvozvo harizokwani mudefinition yatinopiwa mumagwaro. So it can't be a bad person doing what they want and an evil angel joining them. Saka hatingati munhu akashata ari kuita zvaari kuda achizojoiniwo ne-evil angel. Like a cheerleader. Sezvinoita cheerleader. That doesn't meet the definition of possession. Asi hazvinyatsokwana padefinition yepossession. Okay, so the next comment. Comment inotevera. So what we do Saka zvatinoita is we have a model that we're questioning, investigating. Tine model yatiri kuvhunzurudza, yatiri kuinvestigate. And if you're going to use parabolic methodology or juxtapositioning, Kana uri kuzoshandisa methodology yemaparable kana kuita juxtaposition, if anybody can rephrase what Justina said, what do you do? kana paine anogona kutaura patsva zvataurwa naJustina, unoita sei? To try to answer the question. Kuzama kupindura mubvunzo. This is the unknown. Izvi ndizvo zvatisingazivi. So if that's unknown, Kana how do you answer what the unknown is? kana zvisingazivikamwe unopindura sei zvisingazivikamwe? Okay, Tato knows the answer because he's done that. Anyone else? Tato anoziva mhinduro nekuti atozviita. Pane mumwe here? Good, we'll go with those two answers. So you have to get a model Unofana kuva nemodel that looks similar inoratidzika yakafanana and yet is completely different. asi yakatosiyana zvachose. It's different, it is similar, Yakafanana, yakasiyana, which sounds contradictory, I know, zvinoita kunge zvinopikisana, ndiri kuzvinzwisisa. but as Gloria and Catherine have said, the most important criteria is you know the answer. Asi zvataura naGloria naCatherine, chakakosha ndechekuti unoziva mhinduro. Okay, so either Catherine or Gloria can answer the next ones, or someone else can. Catherine kana Gloria vanogona kupindura
unotevera kana kuti mumwe munhu anogona. The answer is already on the board, by the way, of course. Mhinduro yacho itoripo pabhodhi. What we're now doing is working backwards to see what Tato did. That's what we're doing. Takutoita work backwards kuona kuti Tato aita sei, ndo zvatiri kuita. Okay, we look at something that's completely different. Tonotarisa chinhu chakatosiyana zvachose. What's something that's completely different to evil? Chii chinhu chakatosiyana zvachose nezvakaipa? For the gracious, what's something that's completely different to evil? Dr. Gracious, chinhu chakasiyanisa zvachose nechakaipa chii? Good. Okay, so we have to look for something that's good. So that's the first thing we would look for. Satifana kutsvaga chinhu chakanaka, ndo chinhu chekutanga chatingatarisa. And then we have to look at a model that is the same. So that was the difference, and now the same. Tozotarisa model yakafanana. Saka iyi ndo yanga iri difference, iyi ndo zvakafanana. Rasidi, what's the thing that's the same that you need to look for? Chinhu chakafanana, Rasidi, chatofana kutarisa ndechipi? Is what we're doing, yes. So Rasidi said behavior. Rasidi ati behavior. So if you go to the left-hand side, ukaenda ku left hand uko, we have behavior and angels. Tine behavior nengirozi. And there's a relationship between the two, isn't there? Pane ukama uripo pakati pezviviri izvi. Sandizvo here? And if there's a relationship, we would call one something and the other something. Muukama chimwe chacho tochidaidza nerimwe zita, chimwe chacho chichidaidza nerimwe zita. What's the relationship? Ukama uripo We already know on the left-hand side. Tinotohuziva huripo ku left hand side. Go ahead. Enda mberi. Okay, no, we can't do what Justina said. That wouldn't be a good approach. Milton's given an answer. Yeah, it's approach yakanaka. Milton apa answer yakanaka. Okay, so Milton said the angels are forcing the person to do the bidding. Milton ati ngirozi dziri kumanikidzira munhu kuti aite zvinhu zvacho. I'm going to rephrase what he said. Ndichataura patsva zvaataura. Unless someone else has given an answer. Kunze kwekuti mumwe munhu atipa mhinduro. No? Kwete. No one has? Okay, so I'm going to call this the cause. Ndichaiti cause. The angels were the cause. Ngirozi ndo dzadziri cause. And the bad behavior was the effect. Behavior yakashata ndo yanga iri effect. So now we're on the other side. We've got good. Good is the opposite of evil. That's something that we have to have something that's completely different model. Kune rimwe divi taane good. Good chinhu chitori opposite. Kune the good would be what? Good inenge iri chii? It would be the just what we just did on the left. Zvatangoita ku left. Louder. We're not in the angels yet. We're on the good behavior. The good behavior is the cause. Who said that? Give me their name. Oh, okay. Have I said anything? That we're going too far ahead. Milton gave an answer, but it's too far. We have to take steps. Milton, the evil behavior is the effect.
behavior yakashata ndo effect. Okay, so the good behavior. Saka behavior yakanaka No, the good behavior has to be the what? inofana kunge iri chii? Result is the same word as Result effect. ndiyo Yep, let's keep izwi the words the same. rakafanana nerekuti effect. Ngatiise Okay, so if mavara there's an effect, zvakafanana. there has to Saka be a na paine cause. effect panofana kunge paine chikonzero. And as we've said here, the cause would have to be good angels. Sezvatataura apa, chikonzero chinofana kunge chiri ngirozi dzakanaka. So this is how you develop the model. Uku ndokudevelopa kwaunoita model. We now have a model that works. Tinenge taane model inoshanda. Everything fits. Zvinhu zvese zvinofita. And then we ask ourselves the question, Tozozvibvunza mubvunzo. do we know the answer to this one? Tinoziva here mhinduro kune izvi? And this is what Milton was saying a moment ago. Tozvazvitaurwa naMilton kanguva kapfuura. There's no point in doing this, what Tato said, Hapana point yekuita izvi zvataurwa naTato unless you already know the answer to the right-hand side. kunze kwekuti uchiziva mhinduro ku-right hand side. And so the inferences, or the suggestion, if this was done properly, Saka suggestion ndeyekuti kana izvi dei zvaitwa nenzira kwayo, is we know the answer. ndeyekuti mhinduro tinotoiziva. So we'll call it, we don't want to call them good people. Ava hatida kuvati vanhu vakanaka. Because that would be on the left-hand side that they're bad people. Nekuti ku-left zvinozoita kunge ava vanhu vakashata. And I think we've already agreed that these are not bad people on the left, they're victims. Tatotenderana kuti ku-left havasi vanhu vakashata, ma-victims. So the people on the right, Saka vanhu vari they're not ku-right good people. havasi vanhu vakanaka. Okay, so we've got good. Does everybody agree with that they're not good people? Saka munhu wese anotenderana nazvo here kuti havasi vanhu vakanaka. Anybody got a problem with that? Pana dambudziko nazvo here? There's no... Okay, so just in case we're not sure, I'll give you a Bible verse. Just in case hatina sure, ndichakupai vhesi remubhaibheri. Okay, we'll do it backwards. Tichashanda tichibva kumashure. Let me see how we do this. No, we'll go to the original. So we're in Psalms 53, Tienda ku-original verse. 3. Psalm 53 ndima ya3. And what does that say? Inotaura ichiti kudii? In simply. Zviri nyore. Let's summarize. What does Psalm 53 verse 3 say? Ngatisamaraisei. Psalm 53 ndima ya3 zvinotaura kuchiti kudii? Good. So no one does good. Hapana anoita zvakanaka. There are no good people. Hakuna vanhu vakanaka. So we'll go to, we'll read only one of them. Tichaverenga imwe yazvo. Matthew 19, 17. Matthew 19 ndima ya17. And Mark 10, 18. Mark 10 ndima ya18. So
I want us to know that what Jesus, these are both phrases from Jesus. Jesus is quoting Psalm 53. It's not some new teaching. He's just quoting from the Old Testament. And they both say the same thing. Jesu ari kukota kubva naPsalm 53 achisi chinhu chitsva, vese vari kutaura zvinhu zvakafanana. So someone says to Jesus, "You're good." Umwe munhu anoti kuna Jesu, makanaka. And Jesus says, "Why do you call me good?" Jesu oti, ko unondidaidzirei uchiti ndakanaka? Because there's only one person that's good, and that's God. Nekuti munhu mumwe chete akanaka, ndiye Mwari. But this is the interesting part. Asi heyo part iri interesting. And you find it in the Matthew version, not the Mark version. Munoiwana muvhesheni yaMatthew kwete muvhesheni yaMark. Let me just check that that's correct. Regai ndikotarisa kuti ndizvozvo here. You do find it in the Mark version, but you have to go to the next verse. Unogona kuiwana hako kuna Mark, asi unofanira kuenda nekuvhesi rinotevera. So Matthew 19 said, "Only God is good." Matthew 19 inoti Mwari ega ndiye akanaka. That means everyone's bad. Zvoreva kuti vanhu vamwe vese vakashata. But you can still go to heaven. Asi uchiri kugona kungoenda kudenga. And how do you do that? Unozviita sei? How do you get to heaven? Unosvika sei kudenga? You have to keep the commandments. Unofanira kuchengetedza mitemo. So I don't want to get into a deep Bible study. We don't have time for that. Handidi kupinda muBible study yakadzika-dzika, hatina nguva nezvayo. Because some of the logic is convoluted. Nekuti imwe yelogic yacho yakakanyika-kanyika. So I'm going to give the third reference that's important to us. Ndongopa reference yechitatu yakatikoshera. This is Romans chapter 3 verse 12. Inova iyo Romans chapter 3 ndima ya12. And the word convoluted means twisted. Vara rekuti convoluted complicated. rinoreva kuti zvakapetanwa-petanwa kana kuti zvakashonyororwa. So the logic is not that straightforward. That's why I said it was convoluted, twisted. Saka logic yacho haina kunyatsoti twasa. Ndosaka ndati zvakashonyororwa. So Romans 3:12. Saka Romans chapter 3 ndima ya12. Speaking about the human condition, they're all gone out of the way. They're altogether become unprofitable. There is none that doeth good. No, not one. Ichitaura nezve condition yemunhu, vese vabuda munzira, vese vaita zvakashata, hapana akanaka, kwete hapana kana mumwe. Okay, so if we take all of these verses together, tikatora mavhesi ese aya pamwe chete, what's the summary of all of that? Summary yezvese izvi ndeipi? Rasidi? Rasidi. We're all evil. Summary ndeyekuti tese takashata. Okay. So what's interesting about this, Milton said, Chiri interesting nezvataura naMilton ndechekuti, is that when you do anything good, paunotomboitawo zvinhu zvacho zvakanaka, you can't take the glory to yourself. mbiri hauzviitiri wega. You have to give that glory to God. Mbiri unofanira kuidzosera kuna Mwari. Okay, so for the people that were really, really paying attention, kuvanhu vanga vakanyatsokuteereresa, and you're quick on your feet,
You know that I deceived you in Psalms, Matthew, and Romans. Munoziva kuti ndakurasisai muna Psalms, muna Matthew nemuna Romans. Because in Psalms, Nekuti kuna Psalms, who is not good? asina kunaka ndiani? I'm sorry. The fool. Ibenzi. They're the ones that are not good. Ndiro riri kunzi harina kunaka. We'll go with that one. Totora iyoyo. The reason why this becomes complicated is because in the Gospels, Matthew and Mark, Maka zvichizova complicated inyaya yekuti mumagospels kuna Matthew nekuna Mark, when Jesus says you're not good, Jesu paanoti hauna kunaka, who's he referring to? ari kutaura nezvani? It is everybody, contextually. Munhu wese mucontext. And it's that one that throws us out. Izvi ndo zvinoti zvatinotadza Because if you go to Romans, nekuti tikaenda kuna Romans and you just check the context, ungotarisa context, you'll see that it's talking about, we'll call them the unrighteous or the unconverted. uchaona kuti iri kutaura nezvevanhu vasakarurama kana kuti vasina kutendeuka. And Paul will develop the model that Jesus has created for us. Paul anodevelopa model yatakagadzirirwa naJesu. Okay, so this is why I said it's rather convoluted and it's not straightforward. Ndosaka ndati zvakapetanwa uye hazvisi straightforward. But that still doesn't stop us coming to a conclusion or an answer to this. Asi hazvitimisi kuti tisasvika paconclusion kana kuti pamhinduro yezvaso izvi. So, all these good deeds that we're doing, this good behavior, the effect, Saka zviito zvese izvi zvakanaka zvatiri kuita, behavior yakanaka iyi, ma-effects aya, so we'll call that good behavior. itoidaidza tichiti good behavior. Do we do good behavior because good angels possess us? Tinoita behavior dzakanaka here nekuti ngirozi dzakanaka dzinotibata kana dzinotipozesa? Ndo mhaka here vanhu vachiita zvakanaka. So I've put good angels. Ndaisa kuti ngirozi dzakanaka apa. Someone said no. Umwe munhu ati kwete. Anybody going to say yes? Pana achati hongu here? Or do we already know the answer? Who was that? Kana titoziva mhinduro tese here? Okay, I don't know what that... Who was that? Natasha. Let's go back to Lynn. Lynn, how can you say we don't know? Lynn, unogoti hatizivi. You can say we don't know, but that's what you say, we don't know. Hatigona kuti hatizivi. Ndo zvauri kutaura. Okay, so Lynn, have you learned? And if you have, what's the answer? Lynn, kana wadzidza mhinduro ndeyekuti kudii? So good angels don't make you do good deeds. Ngirozi dzakanaka hadzikuitisi kuti uite zvakanaka. That's a question to Lynn. Ndo mubvunzo kuna Lynn.
Okay, so Lynn agrees with Natalie. And is there anyone else Lynn has this anobvumirana idea that naNatalie. Pana ane dzimwe pfungwa here that says good angels control us and they make us do good? dzekuti ngirozi dzakanaka dzinotikontrola uye dzinotiitsa kuti tiite zvakanaka? Okay, so I'm going to say we're all in consensus, we're all in agreement. Sanchati tese tiri mukubvumirana with this model that Tato gave us. nemodel yatapiwa naTato. So on the right-hand side, Saka we know that kurudyi there are good angels, and we know that the people do good. tinoziva kuti kune ngirozi dzakanaka uye kuti kune vanhu vanoita zvinhu zvakanaka. We also know that we could set a model that looks very similar to the left-hand side. Munozivawo kuti tinogona kutorawo model yakafananawo kuleft hand side uku. Has the same logic, cause and effect. Good angels make you do good deeds. Ine logic yakafanana kuti ngirozi dzakanaka dzinokuita kuti uite zvinhu zvakanaka. Now we've only scratched the surface. Tangokwenya pamusoro chete. And we've already, I'm not saying we've proven it, but we've already got a good intuition that good angels don't make us do good. Hansi kuti tazviprova asi tine intuition yakanaka yekuziva kuti ngirozi dzakanaka hadzitiitisi kuti tiite zvakanaka. Is there such a thing as good people? Pane chinhu chinonzi vanhu vakanaka here? Think as good people? Kune chinhu chinonzi vanhu vakanaka? If you're not sure, I think Gloria and Catherine have already answered the question. Kana usina sure, Gloria na Catherine vatotipa mhinduro kudhara. Is that the long answer? Is that the long form of yes, Catherine? Ndiyo mhinduro yakareba yekuti hongu here, Catherine. Oh, good. Anyone here? Good people? Panoda kupindura here pano? Kune vanhu vanonzi vanhu vakanaka here? You're not sure? Haunyatsosiva. Say that again? Tsokorodza. So God and I have different rules. Saka Mwari neni tine marules akasiyana. So when I look at a person and I'm going to, the criteria that I will use to define good or bad, they're different criteria to God. Saka ndotarisa munhu, criteria ndinotarisa nchidefina zvakanaka nezvakaipa yakasiyana neyandinoshandisa here kuna Mwari. That's a question to Lynn. Mubvunzo kuna Lynn. I think everyone here said that, yes, there are good people. Ndofunga kuti munhu wese pano ati vanhu vakanaka variko. So I'll give... Okay, so my question was, is there such a thing as good people? Mubvunzo wangu wanga uri wekuti kune vanhu vakaita sevanhu vakanaka here? Actually, was that my question? Because I've got good angels and no. I think it was something like, do good angels make us into good people? And the answer was no. So then I think I asked the secondary question, is there such a thing as good people? And people, the members here have said yes. And Linda said, well, they're good in human sight, but they're not good in God's sight. And my question was, are they different?
Do we have different rules to define what good is? Tabvunzwa isusu kuti pane vanhu vakanaka here zvikanzi hongu varipo nevanhu vari panapa. Selina ati vakanaka mumaziso evanhu. Ndikatsaka zvinoita kuti here titariswe zvakasiyana nekutariswa kunoita Mwari kana tichitarisa kunaka kwevanhu nekunaka kwaMwari. I want to remind us all, Ndoda kutirangaridza tese Psalms, Matthew, Mark, and Romans Mapsarema, Mateo, Mark naRomans are talking about how many groups of people. vari kutaura nemaboka evanhu vangani. Two groups. Maboka maviri. There's the bad people and the good people. Kuna vanhu vakashata poita vanhu vakanaka. The Bible always talks about that. Bhaibheri rinogara richingotaura nezvazvo. The message of this movement is predicated on this model. Message yemovement inotovakwa pamodel iyoyo. What's the everlasting gospel? Everlasting gospel nderekuti kudii? The everlasting gospel. Not sure? Okay. Well, the examples, the model, the definition that this movement has had. Definition iyo movement yakava nayo. 3-step prophetic testing message. Imessage yemadanho matatu. That does what? Prophetic inoita sei? That develops two groups. Inodevelopa maboka maviri. A bit louder. Okay, I think that's what I said. What the everlasting gospel is. What the gospel is. It's a message that develops two classes of people: the good and the bad. Inodevelopa maboka maviri evanhu, maklasi maviri evanhu, vakanaka nevakashata. So, if we can just summarize so far. Tikambosummarize so far. There's a message that comes. Kune message inouya. To which kind of people? Kuvanhu vakaita sei? Which kind of people? Kuvanhu vapi? Nada. Bad people. Kuvanhu vakashata. Because everyone's bad. Nekuti munhu wese akashata. That message is called the gospel. Message iyi inonzi ivhangeri. It's called everlasting because it's the same message that just gets recycled over and over again. Inonzi inogara nekusingaperi nekuti ndiyo message imwe chete inoramba ichingodzokorodzwa yadzokorodzwazve. And this is not new. This is what we've understood for a long time. Izvi hazvisi zvinhu zvatakanzwisisa kwenguva refu. That testing message, which we call the everlasting gospel, that gets recycled over and over again. Kuti message yekutesta iyoyo inorecyclwa yadzokorodzwa zvakare. Is all about relationships. Ndeye chekuita neukama. How we treat people. Tinobata vanhu sei? That's the everlasting bit to the whole thing. Ndiyo pati yekuti inogara nekusingaperi kuzvinhu zvacho zvese izvi. So angels do a work, good angels do a work in this whole process. Angirosi dzakanaka dzinoita basa muprocess yacho yese iyi. But they don't come into the mind of a human and make them do good. Asi havapindi mupfungwa dzevanhu vovaitisa kuti vaite zvinhu zvakanaka. You could already see how evil that model would be if it were so. Mama kutozviona nechekare kuti model iyi yaizenge yakashata zvakadii dei yanga yakadaro. That model is what I would call the model of predestination.
Model iyi ndo yandaizodaidza ndichiti imodel ye-predestination. That crazy evil version that many Christians have held to and still hold to. Version yaye yakashata ichiri kubatirwa nemakristu akawanda. And if we don't believe that, kana tisingatendi mazviri, then we know that good angels cannot be the cause of your good behavior, which is the effect. then tinoziva kuti ngirozi dzakanaka hadzingavi honzero yebehavior yako yakanaka inova iyo effect. Now, Tato gave us this. He said, let's use some methodology. Tato atiti ngatimboshandisai methodology. We began first by looking where? Tatanga nekutarisa papi. Where did we begin our investigation, our study? Ndepapi patatanga kuinvestigata zvidzidzo zvedu. We looked at the word demon and we said, where will we look? Tatarisa varire kuti demon, tikati totarisa kupi muBible. So if you're going to do things in order, you begin in the Bible. Muorder, tatangira muBible. And then where'd you go? Tozoenda kupi? Where'd you go after the Bible? After Bible taenda kupi? Anybody? We've gone to the Bible, we've done that. Where'd you go afterwards? Taenda kuBible tazviita tazoenda kupi after? You go to the spirit of prophecy. Tazoenda kumweya wechiprofita. So Tato allowed us to skip that phase, so I want to go back to that. Tato atitendedza kuti tijambe chidanho ichocho, saka tida kuti tidzokere kwariri. The Bible says what? Bible rinoti kudii? These evil angels ngirozi dzakashata idzi are coming to target individual human beings. Dzikuya kuzotageta vanhu, ma-individuals. We haven't studied who they target. Hatisati tadzidza kuti vari kutageta ani. But when they target them, they take control of them. Asi pavanovatageta vanobva vatora control yavo. And it's the angels that get told off, not the human agent, not the human victim. Ingirozi dzinozoitwa told off, kwete ma-human victims. So we'll use the word demoniacs. When the demoniacs do these evil acts, tichashandisa varire kuti demoniacs aya pavanoita mabasa akashata aya, abusing people, Jesus blames the demons, not the humans. Jesu anopomera mhosva kudhimoni racho kwete kumunhu. Then we go to the spirit of prophecy. Tozoenda kumweya wechiprofita. And when you go to the spirit of prophecy, what's the modeling or the examples that Ellen White speaks of? Paunoenda kumweya wechiprofita, model yema-examples anotaurwa naEllen White. What's the themes that she discusses, that this movement has discussed? Matheme aanotaura pamusoro pawo akambodiscusswawo movement ino ndeapi? Human nature. Chimiro chemunhu. Good. So the spirit of prophecy doesn't speak about demon possession. Mweya wechiprofita hautauri nezvekubatwa nemadhimoni. In the Conflict of the Ages series, the 5 commentaries on the Bible, she speaks about those biblical examples, those stories. MuConflict of the Ages series, anotaura nezvema-examples iwayo. But when it comes to her time period, asi patinosvika panguva yake,
the management of the church in her dispensation, kumanajiwa kunoitwa kereke mudispensation rake, with all the bad things that are going on in the church, the bad behavior, nezvinhu zvese zvakashata, behavior dzakashata dzine she dzichiitika doesn't mukereke, attribute it to bad angels. haambozviti zviri kukonzereswa nengirozi dzakashata. Do I need to repeat something? Okay, so she doesn't attribute it to evil angels. She attributes it to human nature. Haazviti zviri kukonzereswa nengirozi dzakashata, anoti zviri And kukonzereswa the nechimiro overarching chemunhu. theme that she is going to give to the church is what? Theme inoputira zvese yaachapa kukereke One that's been ndeiyi, our mantra for years now. iyo yatakaimba taimbazve kwemakore nemakore. Anybody know? The true force of the will. Good. Force yezvokwadi The yewill. true force of the will is the model that Ellen White gives us to solve or to discuss the problem of behavior. Force yezvokwadi yewill ndiyo yatinopiwa naEllen White model yekuti I tigone don't want to say never, kunzwisisa behavior yedu. Handisi kuda kuti but hazvifi it's like zvakaitika, 99% asi 99% that she will speak about human nature and the will as the driving agent to bad behavior. anotaura nezvechimiro chemunhu senge ndiyo agent inodriver will yemunhu. So after you've done that, you've gone to spirit of prophecy, Wapedza izvozvo waenda kumwewa then you go to wechiprofita, rules. The woenda one that we used kumarules above ayo was atashandisa juxtapositioning. pamusoro, yanga iri yekuita And in juxtaposition. juxtapositioning, Pajuxtaposition, what's the answer that we just came up with? mindiro yatava nayo ndeipi? We're trying to answer this issue here. What's the answer that we said? Tikuzama kupindura nyaya iri apa. Mindiro ndeipi? Go ahead. A bit louder. It's the will. Okay. Anyone else? We're on the left. Yapindura ati iwill. What's the answer? Tiri kuleft, mindiro ndeipi? Why are people doing bad behavior? Sei vanhu vari kuita zvinhu zvakashata? Okay. So I'm going to summarize what's been said here. Ndichasamaraiza Has zvataurwa anybody panapa. online said anything? Pane ari paonline ataura chinhu here? Okay, so what Debbie just said was pretty much what was said here. Zvataurwa naDebbie ndo zvataurwa kuno. The Bible says there is such a thing as demon possession. Bhaibheri rinoti zvekubatwa nemadhimoni zviriko. I'm just going to point out without proving it that it's rare. Ndichangozvitaura hangu ndisina kuzviprova kuti Spirit of prophecy kashomasi. doesn't speak about demon possession. It talks about willpower. Mweya wechiprofita hautauri nezvekubatwa nemadhimoni, unotaura nezve willpower.
when you use juxtapositioning, patinoshandisa you juxtapositioning, see there is also human nature. tinoonawo kuti zvakare ihuman nature. We might call it the will, togona kuidaidza tichiti will, that makes you do bad behavior. It's not evil angels possessing you. inokuitisa kuti uite behavior yakashata. Hadzisi What we ngiro didn't dzakashata do dziri kukuitisa kuti uite izvozvo. Zvatisina kuzoita is go back to the Bible kudzokera kubhaibheri and look at the 99%. tonotarisa 99%. Hello? I can just hear you now. Can you hear me now? Makundinzwa here? Testing? Can you hear me? Makundinzwa here? Okay. Can Gabriella hear me? So I'm going to switch translators. Technical sound. Because it's not a problem at my end. Okay, can you hear me? I'll switch to German. Okay, we're back together again. So I want to apologize about the translation. It's very difficult for me to keep track in our current format. Okay, so we've gone to the Bible, and I'm saying it's rare that the subject of demon possession does affects human beings. Taenda kuBhayibheri ndikuti zviri rare kuti nyaya yekubatwa nemadhimoni inoaffecta vanhu. I gave 3 Bible passages: Psalms, the Gospels, and Romans. Tapa mapassages matatu eBhayibheri, mapisarema, bhuku ravaroma. And they all speak about good and bad people, 2 groups. Ese achitaura nezvanhu vakanaka nevakashata, maboka maviri. If you see the development, particularly in the Gospels and in Paul's writings, ukaona development nyanye mukudevelopa what makes you good zvinokuitisa kuti is unake a personal acceptance of the message, the gospel we would call it. kugamuchira pachezvako message kana kuti which is the same methodology that Ellen White ends up using, which is called the true force of the will. Inova methodology yakafanana neinozopedzera ishandiswa naEllen White. And what we ended up doing was using this rule of juxtapositioning to demonstrate that the Bible and the spirit of prophecy are correct. Zvatakapedzisira tazoita takashandisa marules aya emuspirit of prophecy kuti tiratidze kuti because we know it wouldn't make any sense on multiple levels for good angels to make you do good behavior so you could be saved. Nekuti taiziva kuti pamalevel akawanda hazviiti kuti mangirozi dzakanaka and that's the reason why the movement has never taken the position and will not take the position that evil angels are causing members in our movement to do bad things. Ndo mhaka
movement isina kumbobvira yakatora position uye isingazombofi yakatora position yekuti ngirozi dzakashata dziri kuitisa Not a model kuti vaite zvinhu zvakashata. That we can or that we should base our ideology upon. Haisi model yatinogona kana kuti yatinofanira kuisa ideology yedu pairi. Rasidi, does that answer that question? Rasidi, zvinopindura here mubvunzo iwoyo? It makes it very clear. I think now I understand the definition but just information. Great. So Rasidi said it's cleared up several points in her mind. Rasidi ati zvajekesa mapoints akati wandei mupfungwa she's dzake. satisfied with the answer to the original questions. Kumhinduro about demons ake atanga kubvunza and people committing abuse because they're possessed by demons. Nevanhu vanoti vanenge vachiita abuse nekuti vanenge vakabatwa nemadhimoni. Why these are not models that we can countenance, that we can uphold or believe in. Taunoti nemhaka yei aya asiri mamodel atinogona But instead, atinogona kuti tinotenda maari. Asi pachinhambo people have to chaizvozvo take personal responsibility for their actions. vanhu vanofanira kutora personal responsibility kuma-actions avo. So we've spoken about the true force of the will. Tataura nezve true force I yewill. think it was Debbie and Natalie that spoke about the lower powers. Ndofunga ndiDebbie naNatalie vataura nezvema-lower power. So I think it was around 2017. Ndofunga kwakuri kunana 2017. In the movement, we began to discuss this lower, higher power model. Mumovement takatanga kutaura model ye-lower power ne-higher power. I'm not saying that's incorrect. Handisi kuti hazvisi correct. But I am saying it's not fit for purpose. Zvandiri kutaura ndezvekuti what is the latest fit model for that we purpose. use? Model yatakushandisa izvezvi ndeipi? And I can't remember the year. Handicharangariri gore racho. I'm going to say 21. Ndichati gore ra2021. Someone could correct me. Mumwe munhu anogona What's the latest model we use now? Model yatakushandisa Because izvezvi higher ndeipi? power, lower power, and the true force of the will are not accurate. Nekuti higher power, lower power ne-true force yewill hazvisi accurate. Good. So, slow and fast brain. Hanzi slow ne-fast brain. Now, this model isn't perfect. Model uyi I'm haisi sure perfect. if time continues, we will come up with even a different or a newer model than this. Ndine sure kana nguva ikaramba ichititendera tichauya nemodel yakasiyana But I neiyi. want us to all to realize that we have moved away from lower, higher power model to the slow, fast brain model. Ndoda kuti tese tizvione kuti takabva ku-lower higher power model tikaenda kumodel ye-slow brain ne-fast brain. And the reason you need to do that is because I call it the 2017 model gives you a false impression, a wrong understanding of the true force or the true power of the will. Inyaya yekuti model ya2017 inokupa kunzwisisa kusiriko kwesimba chairo chairo. The newer model
helps us to get a better understanding of how much force or how much power the will actually has. Inotipawo kunzwisisa kuri nani kwekuti will yedu ine simba And rakawanda depending sei. upon the situation, Zvichizobvawo it can have a nesituation. lot less power than you might imagine. Inogona kutenge itori nemasimba mashoma. Never has more. Gona kufunga kuti inawo. It never has more. But in some situations, it has a lot less than you have been led to believe or taught. But mamma situation inotori nemasimba mashoma than makambo itiswa kuti. And I'm not sure if everybody has understood that change or that development. Development, not change. The reason why that becomes important because it means the way we deal with abuse has to be handled very carefully. And not only abuse, but the reaction to abuse. And what is the reaction to abuse? What's the word that we would use when we say you react to abuse? Reaction to abuse, tinoshandisa vara ripi patinoti unoreacta kuabuse. Recent studies that we've done in the past, in the recent past. Self-defense. And self-defense, in and of its, by definition, self-defense is abusive. Uchitongoidefine yega iri abusive. Because you're fighting back in some shape or form. So, as this movement has developed its understanding, the testing message of equality came to us. It was necessary for us to develop our understanding of human nature. The 2017 pre-midnight cry model was not fit for purpose. Model whether you realize it or not, fit for purpose. Whether we understand how God has brought this truth to us, unless you understand the nature of the slow and the fast brain, and then the development of the understanding of our rights, our inalienable right to self-defense, we can't come to just decisions in abuse cases. Okay, unless I've got any questions from anybody, I've finished today's study. I want to apologize for the late start and the fact that we had some technical problems and we were only able to limit how we would share this study. But despite that, I hope we have all learned something. I've certainly been benefited by the question and the study. So I'll just leave it to a couple of questions. If there aren't any, then we can close. Any questions here? Something that caught Rasida's attention.
chimwe chabata attention yaRased. In passing, you asked who the evil angels target. I had mentioned in the study the evil angels target people, and I didn't discuss the hows and wherefore of how that happens. Hanzi ndambotaura kuti ngiro dzakashata dzinotageta vanhu asi handina kunyatsotanakura kuti zvinonyatsokufamba sei, zvinoitika sei izvozvo. And how it shows that men are found to be, abusers compared to women. So the statistics seem to indicate that men are more abusive than women. Statistics dzinoita kunge dzinoindicata kuti varume vanoabusa zvakanyanya kupfuura vakadzi. Correct. And if angels were choosing whom they target, if angels were actually choosing whom they target, then it would be some form of Ngirozi dzaisarudza kuti dziri kutageta ani? then if they're choosing men in preference to women, it would be some kind of be a form of discrimination. Then kana dzichisarudza varume pachinhambo chevakadzi inenge iri form yediscrimination. And that just doesn't sit right with Rusiri. Yeah, so the whole definition of the Izvi hazvinyatsokuitira zvakanaka kuna Rased. It just brought so much light also as to how we use the terms demon possession also in our daily communication. So it helped us to understand with a bit more clarity the dynamics of all of this situation. Zvamubetsera kunzwisisa zvakati JK madynamics esituation yese iyi. Particularly the way people use the term demon possession in their everyday conversations. Nyanye mushandisirwo unoitwa vara rekuti kubatwa nemadhimoni nevanhu mukutaurirana kwavo zuva nezuva. Yes, please. So I want to state that I've never said that the slow brain is good. Oh, okay. Read it for me. Sorry. I'm going to struggle to. I can't remember all of that question. So the question is related to abusers and the slow brain. Mubvunzo une ukama nevanhu vari kuabusa nenyaya ye-slow brain. Natalie ended up by commenting that the slow brain is good. Natalie apedzera achikomenta achiti slow brain yakanaka. And if that were the case, how could abusers use the slow brain to premeditate evil? Kana iriyo nyaya yacho kuma-abusers vanozoshandisa sei slow brain kuti vaite premeditate zvinhu zvakashata. So I hope that I've understood the question and phrased it correctly. Ndinovimba kuti ndanzwisisa mubvunzo I'm not saying, I don't think zvakanaka. I've ever said that the slow brain is good. Handisi kuti uye handifungi kuti ndakambotaura kuti slow brain yakanaka ini. I don't think I've ever said that the fast brain is good or bad. Handifungi kuti ndakamboti fast brain yakanaka kana kuti yakashata.
what I have tried to put across or to share zvandakazama is kuisa that pamberi apa both kana kuti brains ndishare have their independent job function. zvekuti mabrain maviri aya ane job function ravo Sometimes those ega ari functions independent. overlap, Dzimwe nguva mafunctions iwayo ano overlapa. but the point is that each one works under different rules. Asi pfungwa ndeyekuti imwe neimwe yacho inoshanda nemarules akasiyana. Maybe a different way I could phrase that is the accountability, right? Pamwe nzira That we have to yakasiyana be careful yekuzvitaura about ndeiyo attributing accountability to each of those brains, the fast and the slow. ndeyekuti tofanira kunge tiri careful kuti tichaattributa pfungwa dzipi papart ipi yefast brain neslow brain. The slow brain is premeditated action. Slow brain i-action dzinenge dzakafungwa nechekare. And when you consider crimes, it's that part of a person's actions or brain that need to be considered primarily. Ndiyo part yemunhu yepfungwa dzake iyoyo yekuti munhu anofanira kuconsider primary. But just because someone does something wrong using the fast brain, asi nemhaka yekuti munhu aita chinhu chakashata achishandisa fast brain, it doesn't absolve them of responsibility. hazvimubvisika paresponsibility yezvaaita. Even if the degree of crime may be less. Kunyangwe degree yecrime yacho inogona kunge iri. And if you're not sure what any of that means, kana usina sure yekuti izvi zviri think about kumborevei, the following crime. funga when you kill somebody, necrime inotevera iyi. the law recognizes two levels of criminality. Mutemo unorecognize malevel maviri One of them is called murder, which is premeditated. Inova premeditated. And the other one is called what? Imwe yacho inonzi chii? It's not self-defense. Haisi self-defense. It's called manslaughter. Inonzi manslaughter. It's a gendered term, we understand that. Ivara ne gender tinozvinzwisisa izvozvo. But manslaughter is murder, but it's a lower crime. Manslaughter is murder, asi crime yemuzasi. And the simple differentiation is that it's not premeditated. Kusiyanisa kuri simple ndekwekuti hazvisi premeditated. In the same way, nenzira imwe chete, we abuse somebody kana and we say, I didn't mean to. That may be true. It may have been a fast brain experience, but nevertheless a crime has been committed. And it needs to be dealt with appropriately. So I'm hoping that answers Natalie's question. We really have run out of time. I don't want to keep people any longer, so I'm going to close now. I want to thank you all for joining us. Let's close with prayer. Holy God, we thank you
for your goodness and mercy towards us. We ask and pray that you would bless us, guide us and direct us. Help us to understand our relationship with you, understand the work of the enemy, and have a clearer understanding of our own human nature. Our first work, you have told us, is to understand ourselves. May each of us pray we would do this individually and corporately. Amen.